Ndo ezi dimonere. Ni shepherd tizo. Ndo shepherd tizo. Unogare? Kwadoro. Ha? Kwadoro. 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 Kaskomba. Kwadoro. Okay. Chii kunetsa hiyo? Inini ngati pamusoro. Inini ndiba kutambudzikawo. Ndakaurayiwa. Vakomana vanoita 4. Vanovamubata. Pana bhora. Pana goriti. Pana dizoro. Ndo vanhu vakandura. Saka wakuramba kuri pamhosva yavo nekuti uyu asati atambira. Hino apa ndakabva kutambirwa ndichisoro. Wakaurayiwa kupi? Panyamkombe. Panyamkombe? Wakakura ese? Wakandibatawo, wakatanga wandimwisa mhamba. Wandimwisa mhamba, bwadaidza kuti chimwa mhamba iyi ndokekupedzisira. Bwandibata, bwandidrena urume hwangu. Bwapedza bwatora ropa rangu. Zvinhu izvo zvinambata. Akakudrena urume wako ndiani? Tizoro. Ndiangakabata. Achisa kupi? Wanga wane jekiseni. Ndorongomodrena nani. Okay. Igore ripi? 2000. 2000. Saka zvinhu zvako zvinani? Zvinambata. Zvinambata? Tikaenda izvi zvinoziva unotaridza pazviri? Noenda. Unoenda? Pazviri uziziya? Wani akatanga kuisa muchigayo. Chigayo chatadza kushanda. Vaisa mushopu. Shopu bhatadza kushanda. Hapana chimushanda. Ndati pazviri uziziwa here? Unokwanisa here kundinongedzera pazviri? Unogona hangu kwenda. Ndati unogona here kundinongedzera pazviri ndizvitore, zvauzvitora. Tibate munhu karomumidzo. Mana mukagona kutirebesera imitambo asi mukafunzana kutaura kuti munhu zvangu anako. Kana wakwanisa kutaura iwe kuti murume wako wakadhirema nejekiseni ukadhirwa ropa, handiti uri mumwe yake, handikari kuona, handiti saka wozotadza kuona zvinhu zvako zvadhirenwa nejekiseni izvo zvaiswapo. Unotaura hausi kuona kuti zviri pasi. Ipapa kuti ndizotoya panapa ndaneta kutsikirirwa kuti ndototadzotosvika kuno zita rakanga utoti nditotadzototaura zita rake nondikatadzota zita rake hapana tichafamba. Iwewe handiti chinotanga kuti iwe munhu abatwe nemhosva yake wozokuripa. Handi munhu atangi nekukuripa asati abatwa nemhosva yake. Handi iwe kana uzomhanya uda kuripwa chii? Watanga taziva kuti zvinhu zvautaura ichokwadi here izvi? Kune here kwauri kubuda kudzimba dzawo? Arikubuda. Arikubuda ndiani? Ari kudira kumwana wake ndiko kwandiri kusvikira. Mwana nditaura kuti kumwana wani? Tingati kwambata. Sati tingati? Kwambata kuri kubudira pawana bambi. Mwana upi? Mwana upi pauri kubuda? Saka nakadhakwa seusuduni. Nevadhakwa usauda uduna tikubata zvakadhakwa. Ndati nditaure wati kubuda kwakambata yakuti kubuda pamapanani pamwana mupi anozani hausuziva kumuka uri kuda kundekuti kwagora uri kuda panani ani nai kwagora kwagora ndiwati uchini gora singagora pane iri mwana ari kudiwa Hakuna mwana arikudiwa. Kwambata. Kune iri mwana arikudiwa.
kambata kuna mwana mudare. Kumwana uto kuna mwana ari kubaka garo. Ndiba Ndikushamisa wewe. kuto kushamisa. Ngoti pauta kwa mimi naonga. Agege pata aliyemi na abrira. Yo mosho wake ni kana. Oh. Ayo izwa iwe anza tizora. Tizora ndo ndikubatsira ndizo. Saka ndaure chokwadi ndo ndikubatsira. Saka ndaure chokwadi ndo ndikubatsira ndizo. Wawe kwandi ndikubatsira. Saka iwe nditaure chokwadi ndikubatsira. Anzo. Uzwa ndaure kuti mwana ari kupa kwagara uko. Iwe waruti hakuna. Uko uri kuturiko. Iwe waruti hakuna. Saka ndo chiziwa zvipani. Tizora watauro ndora kwamba so. Tizora uko mwana. Ndiye akatengesa. Ndiye akatengesa ko. Awakuramba ba, wamwa pana chisungo chekuti ukangotaura tikukurai. Akakutengesa ndiani? Koma. Ndizora. Koma. Baba. Paitika nyema muri kwani? Ya nyaya yakaitika chief. Yakaita yini? Sifati muna 2000. Na 2000. Iyo kwa kwa kumina. Nio tagara naye. Ndacho ngori kweli kwa kwako. Iyo wakaita party ipi baba? Tatakaita uyu murume uyu anga rukutaura takasangana musagamba tikanzi baba mungu amuna ere matiri amunoona anoita mari ndikati matiri kandiri muindia ada ropa neurume kati zvinhu zvishama zvinotumisa katasiyana ndobva azoya futi asingana kuti musagamba kazi andikudzoka izvozvizvi zveshe takazoitika inga ripendi nina kushepa takazoita nevakomana varikotuva kandondo nagora tati kwenda kupati saka tabva pamba petaudzika manyamukombe kushebhadha takamona masura abadza moto nefocha achibva kosora saka takabva tamutsauka paya tambata shebhadha iyo tambata takamudhurena shuwa ropa rake nemurume wake takamukanda nejeksheni no saka ndakaenda nazvo uyo akanga atoya futi ndo wandazomupa zvinhu zvacho kusaganda Urume wacho makadhena baba. takadaya panapa wanga usiku usiku unochinjera kumasikati. Aiwa duka toza sana. Sema ukapaya pamoja. Ndio yuretra. Ukapura yuretra. Yuretra pasara ndio mboza shi. Ndio mboza weti. Ndikuzouza ipase jeurume. Asuru mono ndikuno urumono ngoruku. Baba side apa. Mira. Urume unobva kumaBhora. Maturusi. Unobva kumaTurusi. Maturusi. Ndio kule kule. Mumira Mira. Urume unobva kuDzasu. KumaTurusi. Takadaya panapa sisi. Is like my testicles. Ndio kule kule chi. And not without stimulation. Haukobudika. Haukobudi. Ende chiripo chekutika maSperm agari muiretra. Anditi. Asi chekutanga chiripo pane zvinhu zvakawanda zvinoitika. Mudzira pressure inofanira kuti sei? Inofanira kuwedzerwa. Anditi. Movement yeropa inofanira kuita sei? Kuwedzera. Anditi. Kuseri koko kunofanira kuita sei? Kuma testicles. Kunofanira kuita kuzvimbirira kachi kuratidza kuti chi urume wakuti wagadzirwa. Anditi. Then chibaba ichi iyo chimupembere chinofanira kumira. Anditi. Kumira kwechimupembere kuratidza kuti I'm ready to release. Anditi. Saka chimupembere kana chakarara hakuna sperm inoya huko. Anditi. Saka iwo wakadhurena papi iwo. Takadaya panapa. Pashi. Papa pane mwezi. maBhora. maBhora. Uvamadi. Tadhunza. Saka zvinoti vatakamukana mvura. Ayo, madhunza wakabuda chii? Zvakabuda mujeksheni. Madhunza wakaisa pai. Ndakanazvo kanzi unotora ningiriki skati woisa mvura woisa imomo ndakaisa hakuna kupera mazuva tobva vavanda mutaura zvinhu zviye zvavo matora hurumwe maisa imomo kuoromba makaisemo zvanhu zvakasangana zvazvakasangana mamaisa vamamupa iye ndiye akakoritawo akoritawo vaita sei akabva ngoenda kazi mari ichadzwa paya saka makazobhadhara inakubhadhara akanzi zvinhu zviya hazvina kushanda asa zvinoshanda asi imaura yamo sei museka kuzoti pakatouraya munhu sei mukutsvage baba ndipe nhamba dzeuya Ukanga muri mukatike. aiwa isu takazotakaagara pasi zvatakaita ndakazonziripi
Aiwa, kuripa ndezvangu ini zvedare rangu. Kuripa ndezvangu ini zvedare rangu. Asi, this is a criminal act. It's first degree murder. Ende ukuvhuma iwo kuti wakauraya chinhu. Saka ndingamubvunza kuti mune dhoiro ndichiri kuenda uko. Kuti wouraya futi. Security. Mira. Right. Taura ini. Mataura ini kemudian makauraya. Dizu. Makauraya mina. Na bori dina. Sama dono na area boy. Wali pada. Akan. Wali gitu. Gol cendok. Ya. Bisa mira. Gol cendok. Zuda wala ndio ukira nazo. Kwete kana. Hospitala nazo. Saka yaru tazi. Awunyi. Ore, mozo ndiye. Ndiye. Gora. Zuda wano. Argunya ko. Murume chirema mata. Nyeko. Ayo, atuna zvishirema. Ukana mnashimira mberi kona. Ashira ndipo mongo ndakauraya. Ayo, ndiye akauraya uri pamhozo dzake. It's okay, izvo ndazvizwa. Umwe ndiani? Undi baya. Ndiye baya. Mapema ndiye Yeshopu apana kata chikamu. Because this is a criminal act as long as there's someone who confesses. Ndakazviita handimboregi ba zvakadaro handisi udambozviwa munodzokerera mberi handi munodzokerera mberi Chief ndiri ngomata hangu ikapa. Uyu maramba. Kuna vanhu 3 wakabuda kumba kwake. No, it's okay. Don't worry. It's okay. Room is very clear. There are clear. Clear the room is Yes. Yes. Right,